ndondodza kana ndakunondisimudzirawo ruoko kana pangu pakuda kuyalisha sende because zvekuimba izvi hazvizi zvangu. Kudada zvavo kutaura zvavo asi mumwoyo mavo vanozviziva zvavo kwakabva upenyu hwavo vanowanza pabhuku vakabva kumabhuku chinhu chemashuwa tese tinochiziva ndipei mazita avo vanoti vane swag vanowanza pabhuku but gogwa sina dhuku ndikabvunza mubvunzo ndenge ndichida mhinduro vangandivenya nota vazive mabhero dzembero hembe dzembero macelebrity enyu anopfeka dzembero Zembero, hembe zembero Fairwick never kambufeka yembero Zembero, hembe zembero Pokelo nare anoziva kumabero Zembero, hembe zembero Opana muZimbabwe vari kuchena nemabhero Fashion police antikita song yemadis What is vachibatanza mapisi Wallers, kina, say colors Ndichaba nyatsoteerera panoshedzerwa bhero fashion hanzi fashion jackets fashion vane style and pattern uchitenga bhero iwe wine and go down hapana chakaipa it's okay wawana size wotanga waaina kana waaina worega kushaina kozi tozviziva kuti ndezvemubhero zembero hembe dzembero macelebrity enyu anopfeka zembero Zembero, hembe zembero Fairwick never kambufeka yembero Zembero, hembe zembero Pokelo nare anoziva kumabero Zembero, hembe zembero Life yavonde yaku flasher Pa Facebook ndopa vano clasher Vazhinji vachava mapretender Ezvakwana matikuva dzatatenda Anoda ka life yemuchifiti tokuombera ipa munopinda muswiti apa munokuziva mupedzi namo inge ndimi maimbo mukiramo bosi takuvara navo pasocial scene pasta vanhu vava ndova blasta blasta cause ona munhu anenge akapfeka kana t-shirt ra1994 papicha ya1997 ndokonoona kuti vanhu vanodobhaiza saka ini I think kana ukaita mari ingonyarara ndopanenge rakanyorwa kana kunzi California kana kuti Oxford ushaya kuti ariwana kupi t-shirt iro ukada kusasisisitereka kana unonokudhurira file ufanira kugeto CIA apo panenge richisvika mumavhi bafara yanenge ari serious unenge ane information yako yese mudare yese saka ini ndongoona kunge vanhu vakaita mari dai mangonyarara kana mugara kuborodho kwenyu ikoko because makatanga mugara kugeto mabhuku mbare piyo glenview chichichi nzvimbo dzese idzodzo ndepingwandazi sure ngavasiyane nazvo izvozvo saka dai ndapinza line rekuti ukaita mari ngonyarara but ari kaningorisiya asiyana nawo mudara vanotozvinetsawo zvavo vachizvifonera vaya